Hey, one boy. Azo also go for an asho. So good to not teach in the rap, I'm sure. No, I don't know. My business acho ndio tuli wati foundation ya business yakabva papi capital. It's like again thank you kuma shule. Se munaru bvunzo ane zvekudarisa. Ni makatanga kumuzwa rini. Uyo. Ah, kudhara. But tito dilana necessary mu Zimbabwe. Kuti aitambira mari. But kasukuwero. Eh? Apa isiri one kai mbai. Imbaya siri one kai. Good. Imbaya siri one. The first house yake yakatanga kugara mumora. Is the first house yakatengeserwa na General Chwenga. Iri pamusoro apo pana Edison. This is the second house. Did we mono? Urodi inyerenge isingapindi hapo unozvona? Eh. Wose zvavo. Nyerenge isingapindi. But before zvake. Ndiye ari kuya nendege iyo iri kutiona. But before zvake haa angaina hake angatangana kukomboyo.